zveidzimira chokwadi ndikaimba chabatwa nemoto mwari aribatsirawo pamusoro inonditwa iri mukono wasauka ndakarogwa pamuponda kana kuchionesa ndine vana vangu ndandina vana vangu 4 mukuru wacho akafa vandasara ne3 wechi3 wacho last born aishandira texture yemamombe angari ndiye contract saka aita contracta kudaro vakashanda nemwana wangu kutimu ndaishandira kubatana ndakazongofonerwa musi wa7 May 2021 achinzi tatenda kwara serious ndobva ndati haana kutofa here zvekuti serious kuti aiwa haana kufa ndobva ndanzi motomhanya kuodhutari saka ndakamhanya kuodhutari andinozosvika kuodhutari vandafoniwa nakanseri kanzi aiwa chitoitai straight kuenda kuguta regional hospital ndasvika kuguta regional hospital ndasvika kutoona mwana wangu ndaiona dumbu ndaifunga kuti idumbu iwo musana akakwara spinal cord ari kungobvira akaradzikwa ari kutobatsirwa nemadhoktari saka ndakanzi chimbomirai ndobva ndamira ndopa apedza kudreswa ndopa vakazonditi tendai munoona mwana wenyu ndakaona mwana akakwara spinal cord achagoni kumuka achagoni kufamba ndauya naye mwana saka mwana akaradzikwa muguta regional hospital vakabatsira kuti arapwe ipapo saka muguta regional hospital ndobva ndanzi chibudai muende kumba after 6 days mandati andinobuda sei haagoni kumuka haagoni kutozvipidimura ende akutopfeka mapamba zvikanzi munogona kuenda inaye kumba ndobva tabuda ndakaenda kunogara kumba kwemwana wangu mukuru wangu kuchikanga ndagara kuya tete wangu wekuharare hanzadze murume wangu yakabva yazouya ndobva kuti hazviiti kuti mwana muende naye kumba indogara kumagonda kunyangani kumusoro saka wakabva kuti mwana ngatiende naye kuharare kuparire nyatwa ndobva tasvika kuharare kuya tete ndobva taenda nemwana kuparire nyatwa akatanga kutorwa zvima x-ray ndobva tanzi mwana nyakakwara zvakanyanya akutoda kuiswa simbi musana saka mune mari here yekuti aitwa operation aiswe simbi ndikati mari yesimbi handina ndobva tanzi dai matsvaga simbi yainzi 1500 ndobva ndati handitomboioni baba wacho akasheka 2008 ndobva tadzoka kumba takava tanzi timbogarai kumba muchiotsvaga mari ndobva tagara kumba kueast kwatete wangiwa tagara kuya saka mari takatangokumbira rubatsiro kuwani mari yakabva yasvika pa1300 chechi yangu inoramba United Apostolic Faith yakabvisa 800 kweukama kuti bvabvisa yakabvisa asi yakaramba kukwana ndobva pazoita mwana watete bva azobatsira bva yakwana 1500 ndobva ndaenda kuJemerson Enterprises ndakasvika ndabhadhara CV ndokudzoka zvekuparira nyatwa ndobva wati alright asi pakudiwa mari yemachirema saka Dr. Taguru wekuparira nyatwa wacho anga achida kuita operation mari yakazokwana muna October 2021 year ndokubva ndanzi ini Dr. Taguru wakabva ati handichagoni kuti ndioparete mwana wenyu nokuti mabhonzo abatana futi akapesana ndokubva kuti mototsvaga maneurosurgeon vanoziva nezvemaspinal cord ndobva nditendai muno Dr. anonzi Dr. Musara West End ndobva ndaenda kuya ndobva ndasvika kuonana naDr. Musara uyu Dr. Musara achibva ati uyai nemwana wacho ndikati kuti ndiuye naye ndoto haya mota kubva kuEast ndikanzi waraishuya nemakadhi ndakaenda nemakadhi ndasvika nemakadhi paya ndobva aona makadhi akasvika mwana ngakapara zvakanyanya mouya mochitotsvaga mota mouya naye tomutora futi ne-x-ray ndobva wamutoresa futi ne-x-ray ndokuona mabhonzo aya atobatana akangopesana pamusana pake apakakuita zibunu pamusana ndobva wati kuti ndinoparete ndiri ndega handichagoni nokuti mabhonzo akabatana akanyanya saka ndakutomubatsira nemadhoktasi mamwe andichandiopareta naye saka wakazobva kuti endai munorei wochitsvaga futi mari yekubhadhara dhokta iyena Dr. Musara nomwanzi Dr. Nyambuni naDr. Mwangaripo separation naye saka wadaro wakabva wazobvatatsvaga mari vana tete wakatsvaga ndaifonera texture achiti ndomboriwa mari contract ndiye ndaifonera vachiti handina kana saka mara nditowo sei ndofonera muridzi wemota anga ari ega contract anga ari ega
ndofonera mudzi yemota akazombosvika pakutombopanana masoko nevana vatete wangu vachipisa kamuda kuti aite sei kumwana uyu ndobva angoti handitorina mari ndobva anditumira $20 pamukungu iyi muridzi wemota ndikati mufunge $20 yamanditumiraga inokwana mapamba semunhu akupfeka mapamba endishuwa ndakatengesa mapamba mari iyoyo ndobva vanhu vazoreza mari iyo yabuda ndobva tazoenda kuparire nyatwa ndobva ndanziendai kuparire kwenyatwa kwacho anotoparetwa ari mumaprivate wards ndobva ndasvika kuprivate ward ndobva ndatsvagirwa nzvimbo imomo mwana wangu bhazi oparetwa ikoko kuparire nyatwa ari mozve imomo kwakabva ari mutete akabva anzi kurikudiwa 27,000 yekuti awedzerwe ropa ndobva ndati amufunga handina ndikanzi izvi ndatomuopareta mwanayu ropa ndoratonesa saka ndakafonerawo nekuchechi social welfare kuchechi kwedu ndokubva nditi orit chimhanyai kuna 40 kuti tandidzei mari ndakapuhwa mari shuwa $200 mazvacho yaichinjwa iri $200 ndaibuda $27,000 ndasvika kuya ndabhadhara ropa riye mwana wangu bvaitwa operation ndobva agaramo 1 week agara 1 week zvese izvi zvindaita neukama hwekwamuponda kati kwachoniswa neyokumusha kwangu kwamukoni wamusaka saka nevamwewo waibatsira newechechi saka mwana wangu apedza kuoparetwa kuya akabva anzi anofanira kuenda kuruwa rehab nokuti anga asingati haachagoni kufamba ndokubva kwanzi kuti uruwa rehab kuya kudiwa $37,000 ndobva ndati vandafonera mwana waba mukuru wangu wanogara kwamapara ndikati amufunge ndozvataura asi ndamudoka hune mwana nekuti mari yacho kaina handichaigoni ndobva wati aiwa mainini regai tibatanidze kuti ukama kuno kwamutari ndobva wangobatanidza shuwa kuti vakutongoisa muakaundi yeruwa rehab ndobva yabhadharwa kudaro mwana wangu akagara kuruwa 2021 iyeyo kusvika muna December kuva October kusvika December wakazobudiswa nekuda kwecovid ndobva tabuda ndobva tauya kumba takagara kumba kwekwedu akupfeka mapamba ane maronda mazironda ari mumasaidhu nepamusana apa atori nerimwena chaiwo andinodhiresa saka ndagara kudaro takagara ndichifunga ndichiti pamwe contract achandibatsirawo ndaiwapa zvichemo vanhu vaika mwana wangu asi zvisi kuita maronda ari kuramba achingonyeketeka akangoita bhista panobva tongoita boka kotoboka kunoita ronda ndokubva waimwa nditi handina mari saka contract yangu musakazoniponditsvagira akazoti ai vangu vachicheka kusviba vachicheka mapoza vaicheka ikoko ndokubva anditi hora ikito mozotaurai nemukomana wenyu wani auya abudise mituko asi siyo mari yachanga isikakwani saka mukomana aibudisa malodzi akabudisa iwawo ndotenga mapamba ndotenga mishonga ndotenga maunibag ndotenga zvese zvaidiwa ipapo chikafu pakasina kusvika mwana akasvika zvekuti ropa rakangopera zvakaitika ndaenda kurufu pandakangodzoka ndakangoona mukomana maoko ake awaiti mazita awaiti haachagoni kudya zvese zvachagoni kutaura ndakatenda chidya zimaya hapana ndikati asisina ropa ndakangotarisa kudenga kuti iropa usisina ropa ndafonera ukama wana banguru nana banguru ndobva ndati ndozvaita kuti ndobva watomhaiswa kuodhutari ndasvika kuodhutari pembe ndobva ndanzi kurudiwa mari handina ndofonera zvendotaura kuti kurudiwa mari vanhu vaingomhanya mhanya obva awedzerwa ropa awedzerwa ropa rere akagara muodhutari 1 week ndobva abudiswa ndobva tauya apa nyaya yanga yari mapurisa pekutanga yanga iri mumaoko masajeni amwe sajeni takati ngarurobuda apo ndowakonga ine nyaya iyoyo saka sajeni ndaingowafo ndichikuharare ndaiwafonera ndichibvunza kuti ko nyaya yemwana wangu yaapapi ndikanzi zvimadza nyaya yainzi padc kukoti nekuda kwecovid saka hakuna nyaya dzapinda dzakawanda ndati asi makotarisa here madhoketi ndikanzi ndatarisa hakuna ndandisiwa iye mupurisa aitwa ndinyepera saka pendakazodzoka zvekuno ndakazodzoka kupenalong ndotozvitopenalong ndosvika ndiwana nemasajeni madondo ndobva wati madza nyaya yedu tiri kuiziva tiri kuigadzirisa nyaya yanetsapa dhiraivha asi kubatika dhiraivha tikabata dhiraivha ndikoti nyaya nyepinde mukoti anoziva kuti vari kuedza uri 3 years dzikwani saka zvadaro ndakagara ndichingobvunza kumapurisa kusvika ndakazosvikazve pekuti ndakambofonera ndakazwa komishina Konyachi vachitaura paredio vataura kudaro vakanditi kana paine waiti kana paine vanhu vanonyadza kuti sifamba musha shuwa ndakasendera komishina mameseji yemwana wangu nemaronda ainawo ndichimuvatsanangirira hapana saka komishina wakabva wandiri zvifeya kumutareroa
ndasvika kurura upepe ndakadaidzwa ikoko ndasvika ikoko ndobva ndavatsanangurira kubva kuti amadzaura iko asi dhiraivha munomuona here ndikati dhiraivha ndomuona ndikanzi regai chamubata shuwa hakuna kupera 1 week dhiraivha akabva abatwa akabva avharirwa kurimandi nyaya inongopinda haina zina yakanyambopinda mukoti kupenda ronga kuti zvese tiri kugadzirisa saka takagara kudaro ndakazotongozva kuti dhiraivha wayo akabudiswa ndikati wakabudiswa sei nyaya isati yatonga zvotanzi akabvisirwa bhero ndobva zvatongonyarwa zvakadaro ndobva tagara mwana wangu maronda aroramba achingowedzera ndakasvika pakuzobatawe pachiri pamberi wana achimomutamba nezvishangu ndakabata baba wacho ndobva ndati ko baba muri kuziva here kuti mwana wenyu akapara mhosva kwendiri ndakanda kuwa nhamba dzake nemwana wasisi wangu anogara kuzimunya ndobva ndanzi handisi kutomboziva kuti kune mhosva yakadaro ndikati kana ndichibvira tionane titaurirane nokuti tsaona yakaitika mwana wanyu akasingadi wotsaona ini mwana wangu akasingadi wotsaona saka zvinhu zvakanaka kuti tingotaurirana tione kutarapisa munhu zvinozopera pange tozotaura vamwe vachosviwa vakaziva nemwana wavo ndobva wauya kumba kwangu ndokusvika kwakona maronda iye haana kutombomira kuti atarise maronda aya nekuti unodira swit saka akabva wangodzoka uchiti uraitegai tomopinda sei saka iwo wani weloyara ndobva ndaendawo kune loya pane akandibviseyawo kune rimwe loya rinonzi Mr. Chibaya anoziva kuti iloyara baba kwangu ndasvika kwaMr. Chibaya pepe Mr. Chibaya wakaedza kuti wakati since maita maclient ako mese hazvichaiti kuti ndimire nemukoti ndakuedza kubatanidzai semhuri mutsvage zvekuitira kuti mobatsira mai nemwana wavo muchimupawo zvekuita zvekuti mwana wayo ararame saka vana akimo havana pekutanga akambobvisa $50 ndati ndapererwa nemapamba ndabharura matisheti ndabharura kuita mapamba ndobva atumira $50 ndobva tatenga mapeki mairi emapamba nemushonga wandakatenga hazvinotokwana hazvo HP ikatobva azondipa $150 kechitatu tazotaura naMr. Chibaya wakandipa 500 achindoda kuti ndiwaitire project yekuti wafidhe huku kana ungotsvaga chimwe chinhu chekuti waiti ndikati ini huku iyi ndinogona kudzifidha asi kumba kwangu hakuna mvura kumabhonda kunonetsa mvura vakanditi aiwa ndikugadzirira toita tengi madhubhe tengi toisa mvura tokuwakira zvipere chichichi bhazi dza500 zvakaitenga marata masbestas nesimende ndakatenga nebig force zvichakurumidza sematauro angaita Mr. Chibaya saka Mr. Chibaya pavakangoona kuti munhu akungoti zii ndakavafonera ndikati Mr. Chibaya vanhu venyu vanongonyarara simende yakutooma masbestas izvo handina chekupfekedza mwana wangu paakanga apera ropa mumashuroko akanzi anofanira kuti vachiita kuti nemaprotens akawanda nekuti akungoita maronda kubva muwestum akuchashanda and akakwara ine 21 years izvo ane 30 years ndindogara naye chitu mukoma wacho vamwe vanongo vachinoita wamapati time avo vachivuka saka wakabva wangonditi inini hakuti mazoenda kukoti nyaya yenyika ini handichaipindiri baba nokuti ndatoda kuedza kugadzirisai plus musazondifonere vakunge ndikokumirirai mukoti vandati alright uku kumapurisa ndichingobvunza dhiraivha abatwa here vachingoti dhiraivha tisatamubata kusvika gore rapera October ndopendakazofonerwa nemupurisa zvikanzi tauya uyu madzadzika yake penalonga mutore outcome yabuda kumapurisa dhiraivha tatomusunga akatotongwa atokurimandi ndikati handipindi naye mukoti here zvikanzi uya mongozvinzwira kuno tinoda kupai tsamba yekuti munopileme kuti muone kukombanzetwa mwana wenyu ashuwa ndakaita saizvozvo ndapuwa tsamba yandakanzwa ndaenda kucivil court ndasvika kucivil court kuenda civil court yakandizvifeya Legal Resources Foundation ndati Legal Resources Foundation Legal Resources ndakambotanga kuiswa kuLegal Aid ichidati nyaya yenyu yatone 3 years nyaya yachatopindi mukoti poinga zvinonzi mhosva hairovi vanhu saka muti here nyaya ingopere mwana wangu akaita zvaakaita ndobva ndanzi isisi kuno kwataigon ndobva ndazoiswa kuLegal Resources Foundation. Legal Resources Foundation yakanga yaita zvese ikanimirira mareta of demand watoona medical report yakanyorwa naDr. Mutsinekwa yekwaDr. Musara zvese ndinazvo vachibva vati ashuwa mwana uyu akakwana ndikavaratidza mafoto emaronda ese ainawo zvikanzi regai chidi oima letter of demand ndobva wanyora mari dzavakanyora vakabuda 49,000 zvikanzi mapepa aya maleta of demand one ndeyasexual tema month one ndeyaakimo mutamba neshango one yati munozi kusara nanga
dzochiendesa moendesa ikoko asi munoenda muine maofficers amunopuhwa mapurisa pamunenge muri shuwa ndo zvakaitika saizvozvo ndakaenda kuzimunye ndobva ndaenda kumapurisa mapurisa mandavarapika akadaidzwa akimo akandidaira kuti ndiri kuziva ndiri kupamarangi ndokwendiri mapurisa akati anyaya iri panapa inyaya yahombe unofanira kuuya mai ava wasi kutodzoka vakumba kwavo vari kukuminikira wakazosvika kuma5 zuva romoka ndokubva aratidzwa tsamba iyi zvikanzi unoiziva here nyaya iye akati yeshuwa nyaya inoiziva zvikanzi mari yanyorwa apa unoigamushira here iye vakati ndinoigambi mari ndinogona kubhadha asi mari yakawandisa iyi inonzi within 7 days pa7 days apa ndizigoni pa49,000 ndobva wati saka modini zvikanzi tosangana kukoti right akabva aramba kutosaina shuwa pakuvanzi vasaina ndobva ndaenda kupenhalonga kumabhonda kweduku ndobva ndapuhwa mupurisa papenhalonga police station ndobva ndaenda neya tekishuwa kutemamono ndasvika kuya ndakasvika ndokubva zvanzi ndakaenda nemaofficers 2 ndasvika paya tekishuwa akati handiverenge tsamba handina mhosva iyi handina kana mhosva yandinayo yekuda wandipai kuti ndindakwadzisa manayo ndikatenga mwana wangu anga asina kukera mota yamushikashika vakanoti angati mabasa awo saka maifanira kufunga kuchiona kuti moita sei nemwana wangu kumashure uko akanga ambodaidzwa nemasabho timbotitaura kuti ufunge kune mwana uyu haana kuuya vakati kechi3 kacho wakadaidzwa pacommittee of 7 necommittee of 7 pacommittee of 7 vakanditi ndaneta kutaurwa zvakawanda namai avo ndii ndakumirira tsamba inobva kumapurisa inonditaura kuti ndibhadhare mari nyika mwana uyu saka ndokubva ndangoti zvakanaka paleta of demand ye49,000 iye wacho akaramba kuibanga mukadzi wacho ndiye akaziti aiwa ngatiiwerenge ndobva aiverenga ndobva kuti muti mari inobvepipo inobuhaniko mari iyoyo ndobva ndangoti saka maofisari angu akabva kuti ainyakadai asi chandinobvunza manje ndechekuti nyaya iyi nichairi kuda enforcement handiti kuti zvamakazi mupiwe mubhadharo ndizvo handiti saka which means nyaya yakaenda before a court rami justice ine decision iriko chiri kudiwa kutosa kuti nakwanisa kubhadhara chii mari yaakabhadhara ini dare rino manje harina jurisdiction yekuti nditaure nyaya dzecompensation nenyaya dzechii zvese zvese izvo zvinoitwa nedare ramakaita iroro saka imimi determination yenyaya iripo dare rakatotonga rikatopa decision handizvo yekuti munhu anofanira kubhadhara 49,000 saka imimi zvamunoita munochidzoka handiti kuno wakatonga chii nyaya kuti munhu nyaya yakamakati abhadhare 49,000 haasiri kudini haasiri kubhadhara handizvo ivo ndiwo vanochinyora vanoziva maitiro avanoita tsamba dzavanonyora kuti kana munhu aramba kubhadhara anopiwa nguva yakaita sei kana asina kubhadhara within time iyoyo ndopamunozwa kuti munhu adini auya abatirwa motikari abatirwa chakati aita sei kurikavha kuti mari iyoyo yenyu iite sei. Yes. kumakoti wakati nyaya yenyu haichatongeki haichagadzirisiki hakuchapindiki nemikoti nokuti yakufuka 3 days ndosaka tazouya rino iri dare rakamufanana nedare rimwe saka mitemo inokontrora dare ripi nerimwe yakangofanana asi rino iri manje dare rinoyondirana zvinhu zvine traditional customary zvinhu zvetsika magariro ewanhu zvarinokwanisa kuita chiri ndechekuti ndokwanisa kutaura mukomana kutiona iwe ubhiyevha semunhu gara ini basi ndiani wacho ndeuko wacho ndiwe contractor sexual and ini chatidai behave sechi sewari ngoti just imagine kuti dai anga ari munoina wako iwo ari musituation iyoyo waiita sei handiti nekuti tiise culture muwanhu yekuti mushandi usamudi ari kushanda kana aitawo dambudziko
ramba uchimuda sekumuda kwaita kushandira basa because inishanda kuzeni uri contractor wechii wetimu uri contractor wechii ndiyo contractor andika ndionongoti uine chenso ukawana kabasa ndiwo unozotsaka waunozienzana vakomana hatisini ndakavakaita mabasa wangu achitolota ukonini wangu achilota motikari vajenerali nofloja vaida kutobhadhara wose mabhadharo ndandida kutora akanga watora ndiani ndibhaya aitenga timu uripi bhaya ari kuharare saka kana siri wako iwoga asiri wako bhaya wacho akaemploya munhu ka ndiye responsible saka iwe waizoenda kudaro uchizibhadhara 49,000 sei kana munhu anga asiri wako ndozvakandishamisa wakaendere kudaro wani inini chiitiko chakaitika inini ndanditori witness mumapurisa mamiri yanga yakaita ndati kukoti wakaendera koti ndakatoendawo ndichingoteererawo nekuti ini ndandisiri waiteerera koti ichitongwani dhiraivha anga akasunga saka ndakatoenda namai ava unoenda kunoteererawo nyaya yekuti kutongwa sei dhiraivha aisungirwa yei aisungirwa kutsika munhu akatsika munhu dhiraivha ndiye akatsika munhu ndosandotira ndilingika kuti munhu akatsika munhu nakontrakta nani zvese zvinombouya papi zvinobatana papi munhu akatotsikwa nemotikari chakaitika ndechekuti motikari yanga yakaloda mapozi last load saka vanhu vakabva vatokwira gozeri vakabva vatokwira pamusoro petimu mazoro saka yakanoenda kunodambuka manhingirikini pane simbi yakaenda kunodambuka yanga yakayotenetaisa maapplis anobata mapozi kuti asadoka saka mabheusi akabva yangodambuka chimba yese bvayaenda pasi saka yaenda pasi vamwe kumana 2 ndo vakabva vanowira kwakaenda timba kweko then inini ndakajambira kuvhari umwe abva ajambira kumashure saka uyu mukomana uyu akazotsikwa nemota akanobata zvimabhazi zvekuderi zvemotikari haana kukwara ipapo akaramba akabata motikari yanga yamira mapozi ese akabuda ese pakasara kusina kana mari saka yakamira kudaro uyu akazotraya kuda kujamba kuti anojambireko ndaandiri kuyako saka motikari yanga isina chipande pasi yanga ingori nemasimbi saka gumbo rimwe rakabva raenda kunze rimwe richibva rasara mukati vapirikishwa bvatonhera pasi pemotikari atonhera pasi pemotikari ndipo akatora kuda kukambaira kuti abve pasi pemotikari pai dhiraivha ndipo akabva asumudza kuti motikari achibva arohwa nemadhabhouzi pana nemadhabhouzi vaenda kunomirira ona chamwari watsika munhu pana mazvo vamwe vacho vaivangotuwa yangu vatofenda varohwarwa nemapango yanga arimo tibva tatoenda kubatira nadhiraivha yokutapwa chii wanga vari pai kwakwaisa murodhi uyo anga ari murodhi achingochema ari murodhi kudai atsikwa nemotikari ndo dhiraivha ndipo akafonera muridzi wemotikari bosi wangu taita tsaona kuno kundatsika munhu masvoro wakabva wauya wakakurumbidza kuuya inini ndakafonera wamuchemo anga ari muridzi wemunda imotaicheka imomo wakasvikawo nemukoma wacho wemupana iye akaona chiitiko changa chaitika ichiko uyo wachibva watotora munhu uya wachibva wamisa motikari kumhanyisa kuchipatara odi mutatu ini ndakazoteerawo nakanzira muchemwa nevamwe 2 takaenda papolice station kunoisa ripoti ipapo kuti ndo zvaitika nyaya kwairi sei mai avo wamusunga iwewe ndo zvinhu zvinondishamisa because ini ndaitobatsirawo sekuti ndinext door wangu kubatsire kundaitoita regai wataure mai wava kuti sei vari kuti iwewe ukombadzeta mai sei muri kuti wakakombadzeta zvekuti mota contract anga ari kuhararika iye ndiye aishanda nevana mumabhondo achitora vana achishanda navo endipakusiri kwakusi kushanda kwekutanga bari kukatatendawo chioni muno ekuti anogona kutauraiga kuti ndaishanda naye tichishura miti tichilodha iri oda yake yemunhu anenge adaidza kuharare anouya kotenga chini pamusoro yamai musi waita tsaona akanga adaidza mwana wenyu kana kuti ueva wenyu mimi ndiani ndeuyo here ndiye nekuti vangu vagara kutomushanda saka uri kuramba ndiye akatsika mwana
nyaya isiri nyaya munhu akatsika ende inenge iri mudzingitsaona yaitika chi mabasa chandoziva inini kana kuri kutimu kana ari contractor kuti acheke maplanga ane macertain requirements ayanodza akufire first before asati atenga acheka maplanga ende chimwe chacho chekutanga kujoina nasa ende nasa ndiyo inofodai kuti take care of this person dai contractor yakanga ine chii anga akajoina nasa but now nasa haitotaura nezvayo because it means kwandiri kutoratidza kuti chinhu chachikuita it's an illegal activity it's an illegal activity chinhu chamamukidza chachisiri pamutemo because contractor wenyu anga register kwamamutora mamutora kupi ndandiri kuti kana mutora mapoka kuenda kutora kumba kwangu inini kumunda kwangu inini kwakasiyana nekungotora kubhodha timba nekualight nekoto because koto kune mutemo kualight kune mutemo wokuti vanhu vako wasati wapinda kucheka one protective clothing here machain operators akatenwa here ane tsamba here wajoina here chii nasa wada kune zvakawanda kune signage wanyoresa here zvekuti kuzikanwa kuti tree felling in progress kwakati zvinhu zvese zvinoitwa izvo andi ndosaka ndiri kubvunza kuti makambani andinotora nezvayo ndo kwakucheka nacontractor here kana kuti ndicontractor munhu akangotengesawo matanda ake muarea make right that's where ndo pane chiimanje ipapa ndo pane dambudziko ipapa saka nairi dambudziko iroro manje zvakureva kuti zvazvikuda kuitira zvachachiwanhu manje kuchinzwisisana kuti izvo zvadai todii tobatsirana sei not issue yekuti titi because zvakafanana kuti ndine radio yeshop mamutari anditi gonyeti rouya saka panoona undoziva kuti gonyeti kana ndauya padaona rukofuruta $85 pepesi saka inini ndikakutora kuti gonyeti rauya wakomana fulo dicement and I haven't signed any contract with you yekuti ndiuri ndabasa kuita sei rekusodzikisa simende yangu asi ndamuti kana uchidawo izvi zvinoda munhu anongodzikisa chii for that time zvozvatofura gonyeti ro rikatoenda simende ikapera iwewe neni tatosiyana asi chachakuta manje chekuti munhu akazotsikirwa nesimende manje ari kudzikisa simende kubva mugonyeti rani rangu and it becomes my responsibility because ndindamunaita it becomes my responsibility. Why? Because ndini ndamudaita although pasina contract of employment asi ndini ndamudini saka inini semunhu anditi ndakuchitikana munhu arwara akwara ndopindawo ndichibatsirawo nimwe side kuti munhu arapike kana munhu afa ndinouyawo ndakutengawo icho anditi asi kusiri kwekuti kuyauka zvandaita ndini everything is not my responsibility no anopindawo anditi asi hapana contract of employment hapana chiba akamona mubeya zvinozotaura kuisa ndikutora kuna wakomana ndichikuti right now munhu ane mhosva anditi even yamudhiraivha wacho anenge ari mujeri wai nyaya yakamupinzira mujeri ishini nyaya inomutunga nyaya pepa mapurisa akanditi iyo zvezvi yakamupa 12 months akamupaidzi aidrive asina license one so mota yaenda kuzodrive isina mapepa nyaya yake haisati yapinda yekukwara kwemwana nyaya dzaambobatirwa izvizvi hadzinei yokukwara kwemwana nyaya yekukwara kwemwana weyaitadii haisati yapinda saka iyo yokukwara kwemwana wenyu it's a separate case altogether kubva kunedzi yatanga kubatirwa izvi ndechi ndekuti uri kudhiraivha motikari usina license 2 motikari yori kudhiraivha haina fitness certificate
ndodzamubapa asi imwe yacho kuti manje usina zvinhu izvozvo wakabva waenda kunotsika chii munhu haisati yapinda mitemo ine nzira dzakawanda dzekuti muite go around that. Mitemo ine nzira dzakawanda dzekuti munoitenderera sei. Pane mapepa anosainwa zvakawanda. Ndo kana lawyer renyu kuda zvekuti mukubatsire chii. Ko munhu kana achirepwa kana munhu akabatirwa repi yakaita 7 years ago 3 years isina kufura. Chiri important kuti your case was it reported within the 3 years. Those are important. Anomuza kuti nyaya iyi kuti yakamangarwa here within the 3 years. And outcome can take 15 years. Asi yakareported within the 3 years. Reporting period is 3 years. Within 3 years. So as long as you don't report within 3 years, nyaya yenyu haitoperi pakusvika yadii yasvika kupedzisira. Mapazombe vanoza. Saka vamwe vari kutaura vanhu vanonga kuda kunyepa vachindengeridzai asi chokwadi ndechekuti nyaya yenyu yakaitika within period ikaripoitwa within the 3 years andika 3 year period. Saka nyaya yenyu inofanira kunzwika. Andii mukatoita izvozvo kumapurisa inotoita neissue yekuti why is this case isina kudzoka within this 3 years. Saka munotora nyaya dzese dzavanhu dzakariportwa 3 years dzave 3 years dzese dzabva dzaraswa akapona dzinongotongwa. Saka sei yenyu ibhazi yenyu iraswa. Ayi munobatsirika mbuya tinokubatsirai kuti nyaya iyi tisvike kwairi yasvika kuti nyaya iripo asi chamunofanira kuandastenda chete ndechekuti uyu mukomana haana conduct of employment nemwana wenyu. Uyu mukomana muridzi wemotikari ane yake mhosva yekudhiraivhisa motikari yake munhu asina license, knowing very well kuti munhu ana chii haana license. Kudhiraivhisa kuti munhu mota isiri road worthy, knowing very well kuti mota yangu isiri road worthy. Saka hamungandiwa kuti pamhosva nhasi dzakaparwa dzekuti munhu adhiraivha asina license fitness iyi chaichai iri critical ine upenyu hwemunhu yobva yanziyo yachaibata. Ende kareba iwe yako iwe court makamboenda kukoti here muridzi wemotikari hausataenda kukoti hauna kana wakambosvika iyo akumaona kana kutombodaizwa kumapurisa mapurisa akatishanyana kakawanda wachiti chii achitaura nyaya kuti kozi pekutanga kwakino akambotiza saka nditotonga ndakabatirwa panyaya kuti akino azobatwa tata kutobatsirana kumutaka azobatwa ndiye akazowanika ine mhosva akaenda kudai koti iwe ukazochiyo nenyaya yekuimploya munhu asina license ainonga yakazopinda ndani. Iwe wakangozaona mhosva inini pakuimploya munhu asina license ndakanga ndiri pasaidi yekuti handisikachizi kuti haana license because akanga kandipangidzira pepa raita kuti wakarasa license. akakupedzisira inini akini drive akandipa pepa raita kuti akarasa license. It doesn't make sense. Why? It doesn't make sense. Why? Kana akakuratidza kapinda kuti akarasa license, then why was he jailed for not having chief? Zvakazobuda pachena Jana. Saka which means you anga ine fake paper kuti anga akandinyepera paper racho ranga radhindwa nani? Because kuti uzopiwe paper rekuziva license yakarasika kune kwaunoenda kuti unyorerwe paper iroro. Chakanga chitongori chifotokopi. Saka wakangobvunza chidhogo munhu akanga akavitirwa basi chidhogo
but handikari kuona nyaya yakaitwa nemukomana wako saka uri kutii dambudziko rinambuya dambudziko rinambuya ndakanga ndimbori pamukonawo chizama nependinogonawo nemawanire ndinoita mukurarama kwangu ndifunga atsanangudza zvaatsanangudzana kunyepa kuhambawo pamari ndichiti zamayo kudai kuti mukwanise kubatsirikana nemukomana saka inini handinozozivawo sekuti programu iyi tatataronga ndakati sezvo tatenga takati wandei panyaya yacho panana tekshua nemimwe wacho ngatichibatsirana kuti imimi muchiisawo zvamunoisa ndichiisawo zvatinisa kuti tekshua ndiye anga ari pakati pangu inini nemukomana ndiye anga ari kuzi ndiye contractor arikuzviramba padare kushuka asi ndiye akanga achitibatanidza nemukomana zokorora matichi tekshua ndiye akanga akandibatanidza inini nemukomana asi ari kuzvidini iye arikuzviramba paakauya pamuri anga chiti ndiri chii ndiye akanga ari mudzidzo webasa contractor ndiye anga ari mudzidzo webasa saka iwewe ive nyangwe mari yako yetransport yekutakura matanda wanga kupiona tekshua ndaitowana kuona tekshua taura nyaya yakutekshua munhu akatitenga mapozi akauya kuaprocha kwandiri achitsvaga pamba nemota yeshandini inoda kubvisa mapozi mumunda imo chinokurodhera muunini aipa munhu mari pakati penyu mari yaibva ini ndaigona kungotambidzwa nadhiraivha vetraki iye wozi aiziva inini ndaigona kutambidza mari ndomupa mari yacho alright kuti isati neseka murizi wemunda uyu ndakabauzi muchemwa murizi wemunda muchemwa ngauya pamuchemwa anofanira uye akishangazvera musoro ndambobva pautaurwa nyaya yekuti baba vakakuwatirwa zvipuyerevakabviswa mari yekuti vabatsire mai avava vakanga vari kuita basa racho ndivanani papapa ndiye kontrakta wacho here nadhiraivha kana kuti ende handizozva kuti chii chakazomisa futi kuti vasarambe vachienderera mberi bcause yanga iri initiative yange yakatonaka yekubatsira mukomana uyu what ndakataura ini ndobva ndaisa zvangu pastage asi ndandakati tibatsirane newamwe wana tekshua newamwe wakanga vari mukati menyaya saka wamwe manje wesawa wakabva wasiya wakuita kunga nyaya yacho ndeyangu ndega ndo zvazvoita kuti uyo amire saka toda kutsvaga chokwada kune muridzi wechi wemunda kuti muridzi wemunda akanga atenga matanda mumunda kwake ndiani samje manga murudzira nani yes tekshua ndiye akatenga matanda zvakazviitika kumbira ava ndakazovaziva tatotapura vanenge vakwara kuendesa kuchipatara muridzi wecontract ndiani unyepera dare kachisviko tekshua unokwatitirana futi tekshua simukona kuti kukrema muri parengi unoda izazvi zimapedzi chokwadi chokwadi icho ndinotaura ini sekuti inini ndine chenso yangu izwa tekshua ndiwe wakaprosha mudzemu ndiwe wakanegotiata price and everything nemaquantity and everything ndiwe here wari kuseri kwako mainvesta nechizvi kuseri ndezvako nawo ari pabasa iri muridzi webasa iri ndiani ndiwe saka uri kuramba sei basa ndatatopedza kana chandangosara kungorodza mapozi hauna kupedza kana mapuwa angachiri pamuda hausati wapedza kana mapuwa angachiri pamuda asati asvika kudestination hausati wapedza
unozowapedza business kana matanda received in good condition ndokuti wapedza chii basi not kuti matanda ari in transit. Alright, akatsvaga mukomana kutakura matanda ndiani? Akatsvaga ndini ndakatono izwai mai tendai kukotira munopiwa enforcement order yekuti munhu yabhadhara zvakadzaite sei abhadhara then vamwe vakomana tiri 1 100 tiri 1 mai ari kutambudzika nemwana autambudzika but mimi muripo batsirai mai initiative yemama ita yekuti mutsire huku nechii so that mai akwanise kuitawo zvanoita ega yanga yakanaka continue that itaizviziva kuti muridzi wemotikari uyu ari kundibatanidza pakudii dhiraivha wake ndiye akatsika munhu akatsikwa nemotikari izwa pam dhiraivha wemotikari haana kutsika munhu ari kusa kubva dhiraivha wemotikari akatsikira munhu kupi kumabhonda handizvo ndizvo here anga adaidzwa nani mabhonda ndiwe saka uta unachikuita naye sei iwe ndiwe wakamudaidza mabhonda kwatsikira dai akapangozeke unayo autai because akapinza mufana kubasa ndiani apa vanhu vakangomhanyira wega hautauri aimboita mapatime andii vaasiya saka kuzouya pakazoita mubasa wakatsvaga nawega nevamwe vakomana vakangojoina pakuti saka urunditaura uri kuya kwakaita ungazozombhadhara panga achitobhadhara mari yanga mbhadhara kaiti means kuti is your responsibility wangada kumbhadhara sei yours is not your responsibility wangada kumbhadhara sei iwe usingamuzivi zvekuti akamboenda akadzoka zvichishamishe wakadzi vari kuendawo nitenezi ari kuenda akangogara nomwe mumwe achidzoka aizodzokazve kunoya akatanga naye saka ikudzoka kuenda nekudzoka zvinoshandisei chiri mbotezvo zvaadzoka wamuaccepted ndo chiri mbotezvo ukati ungaaccepta wahwako autodaidzwa kuti mai ani zita rako handizvo saka iwo marizi zota kuti wakanga amboenda wazodzoka aiwa pati zvakadzoka ndingadzoka kwauri wakadii mudzinga kana unga usina saka unodai angasina kukwana nhasi wanga usoda mudaidza kutini iwewe kaitire kako ndiko tinotsvaga vanhu kana wani basa handizvo handizvi saka nyaya kuyoda urambe wende kuti wakatsvaga munhu isuwo surprise kuti unoda kunyipira munhu isu ari munomu tese tiri munomu kuti munhu akangoya ega asi auya ega kuti azofunga mupa mari izvoutaura kuti akandoya ega kundotanga kuisawo matanda apedza koundokwira motikari yasimuzva kuti matanda ari kuendei parubhiri koundonenga nenga pamusoro wematanda kwaasina kudaidzwa vanhu maida kuti vakuti matanda maida unga pano vakamhanyira mukatora wangani kuti waloti amine pakamhanyira komana mukatora 6 out of omina unga wamhanyira kuda kurota out of 6 hai 6 kwesina chamuswi wanongora uroda wanga kana ma15 20 out of the 15 or 20 wakatora 6 iwewe ende pawanowa wakatora 6 ndiwo wakatora umwe wacho iyeyu ndiwo umwe wacho wakatora pa 6 vanhu vanganodzisa matanda wakawanda asi wakapika iwewe kuti uda 6 ende uyu wacho ndiwo umwe wacho wechi6 wawakapika iwewe because unoziva history yake kuti unoti senzei nekuti unoti zivei nyaya yekuroda matanda nese
dai simbi yanga isina kudambuka hai todai tiri pamere nasi uda kuya mari yako asi chakurwadza manje kuti kuti tsaona inowanikwa tsaona asi kana tsaona yawanikwa accept kuti itsaona linomboitisa setsaona but kakusagamuchira ka dai ndandiri inini kuti iwe ndiwe contract wotumira $20 pabiuru uda 27,000 is mokari cube yacho yematanda uri mutengesa mari $30 pacube iwewo mota inga kanoda macube mangari 20 which is how much 600 saka from 600 ubva watora $20 aiwa muridzi wemundaka hamutangi kucheka kamusina mubhadhara mari yake mari yake mamabhadhara dhara isusu vanhu kubvuma kwakanaka bambo munozwa bambo nekuti pamwe kwacho munofunga kuti munotinyeperaka isusu taanonga 30 years tiri mumu munozwa bambo munoziva binga guru timbasi munoiziva here binga guru timbasi hamuizivi because hamuna contract muchuwa doko ndiye binga guru timbasi waraibazobinga guru timbasi ndiye uno saka kana when you are talking timber with me usada wandinyepera babu ndikuziva zvakuta akamuza zvandanokubvunza zvese zvenasa operator certificate vachii zvese zvandanokubvunza sign agent everything ungabvunza nekuzavhura kubva kubha wake akutokubvunza daiwakaori hauna kuita wakamunyumwa pakuti munhu ari kutibvunza makibhure hauna kuzvinyumwa apa hauna kunyumwira apa I know this game, my friend. I have been in this game for a long time. It is not your fault. It is not your fault because handu wakagurachi agurukasi. Iwo wakatohaya motikari uchiti motikari ndiyo inoziya basa. Ndakaunza motikari yake akaunza ari good faith kuti mota ishaita chi basa. Sechi sekuirana kwamakaita anzvo asi ndo havazongoitikawo zvakaitika asi tikuti isusu paine zvaitika sewanhu handi sewanhu tinodii taita dambuko rakadaro sezvakaita drive akaita semunhu andikatigadzirisi kuti isisu mai wasarangwawaita wawane chekuramba after 6 weeks woburiswa huku woita sei mukomana weko hachashai chikafu hachashai mapamba hachaiti sei hachadii hamuchafone ndizvokutaura inini ndakatomirawo kuzama ndipamwe kwandinogona wakadii chimuita kuti wakamboitei wakamboitei ndaitotakura mwana wavo ndichienda naye kukiriniki pese paida kuadreswa madhoktors ivayo indaibhadhara izwa babu pawiki ndaiapa 150 200 asi mazu ndakaita 3 months ndichivapa mari idzi ndakaonawo kapart time kangu kuchipa ndakatora nevamwe vakomana wavo ndakati uyai tibatsirane vakomana kuita kuti muba kumugone kubatsira chi mukomana wavo andi mazoni wakasvikayo pakuti isusu hatichakwanisi mama wako vangotora mari yacho yese andi mazoni isusu kumba hatichagoni kurarama takaita kusiya umwe wacho akabva aramwa vhasi ndakati bva ndaapurocha mumwe mukuru wacho bva ndapinza futi kubasa vaakuchema futi the same problem futi ndakati right inini ndakuchiwapa ndega mani andi mazoni ndichimupa mukomana wayo $200 endawapa $100 150 ndichiwapa basa rangu rakabva rasvikawo pakusisa uko handisisina basa ndipo wakabva atanga kuyo kuenda kwasabu kunomangara nyaya ambwe mari dzinoitwa nemukomana makambodzipiwa here handinopuwa mari zvakareba kudaro ndakadzipiwa pavakati anditoraiwo mukomana ngauya asotochekewo achitengesa mabarikets aiwa izwai mbuya mari haisvika tinobatsirana chinhu chinonzi contract inotanga yodii yopera
saka contract kana iri kurana mari inenge iri kure asi contract ikadii ikapera mari hapadii hapana because as long as usiri kucheka mavolumes ako aunocheka ndio aunobhadharwa nawo saka kana usina chauri kucheka mari yacho pane padii pane pasi ndafarira chinhu wani chakaita chekutokati aiwa chitipewa mwana wakagara kumba handiti tichibatsirana kuti iwo wachitoa zvatinoda tichita mari chiunzwa mari chidii mari ichipinda handizo wakatomboisa effort asi katisabva taramba takadii akangona tiri kuti isusuka uyo wataura kuti no warume wari wangani wemotikari wekucheka umwe ndo yechiwe chitatu driver handiti ngavabatsirana sekubatsirana pangavakaite sit down mozondipa response yekuti makomana izvozvo izvokukudza auya chikafu chauya wakudai kuita kuti imimi musarambe mukurelaya kuti mari inoya everyday because the reason why vanga chikuti vakupei maproject ndekuti vanoziva kuti mabasa avo mari inokwanisa kuwanikwa dzimwe nguva haiwanikwi asi huku dzinge dzingoti chii dziriko imimi musatoo kana mapiwa mari moya nembeu kana kuitora kunga ya source of chi ndio yato source of income yenyu yekuti wakati hatina mari nhasi nemwana kumba hana mapambo ayo imimi let's accept zvauri kutaura kumana toda kubatsira nemaprojects ngavaite izvozvo imimi manage those projects kuti musarambe muri kusunzana musazikane mane kusunza kuti mukangozi mapamba vamunini wai woye munhu eizobva zati mapamba apera ayo itai kuti wakomana wazvari kutaura initiative yavo yakanaka imimi 500 yamakapiwa yoku ichikwei zviripo here zvamakatenga zvacho simendi yakazima matenga tirakubatsire kuti zvisasvike ipo mapamba kutenga anopera unodi kutenga mari wachivhura anogezwa mapamba ako anogezwa boza mukati every month mapamba munotenga ka emachira aya anenge ari kushini zvakanaka ekuti akashanda anogezwa mumageza mumananika mumashandisisa kuti boza budget ekuti 8 years munotenga mapamba every week iko yeza ngatishifte tende kune aya mawashable munokwanisa kuti mungatenga munokwanisa kuti mungakageza akashandawo for time yakareba zvakati handiti muzotenga moisa moreplace nemamwe ayekuti tangopedza kushandisa bhadharasa anokutorei mari yakawanda mari kuti mukatenga $200 kana $100 anenge akatowanda about 40 kana 30 it means every day munodo every 2 days munowacha munanika muwacha sinani handi yes okay ayo kutomuona isu chiri important kuti tigadzise nyaya yacho ndikurerukirei pano matishe ndikamwari asi mapamba ekuwacha bvunzai vakadzimesori apa vanotora ivayo kana vakuenda kumachechi aya anoraspire kuchechi musesani Monday to Friday anenge achitogezwa mapamba mukadzi ari responsible wese ndo zvati but zviripo saka imimi zvamunoita mani wakomana imimi wakomana chiitai zvamadini zvamakatanga project ipe please say that project and then imimi maimi timnani April saka takuti April May June wakomana wachipedzisa zvakuita sei wachipedzisa program yavo muchirunga zvemuruzvaira wakomana yes muchiita chinhu ichi chada kuzwa ripoti mune mushuya kunoko mune mushuya kudare kunoko every month then you get $100 for upkeep yemukomana yenyu
So 100 ya April. Chende ya muka kike. Saka kuma na chite da wida del mundo pa feedback, was capaz de project. Refere project.